Ewe, mwenda mbele. Kwa urukuita ziko na hivi hapa mwenda mbele. Ndotombo chagangu iwe ningipa. Iwe, kwa urukuenda uchechiri na sisande udaizo. Izo tisharekeze. Kwa hiyo kwenda? Kwa kabewa kudi wakabewa vaccine huko. Une kadi ere. Indinaro kadi yo kabewa ere. Ini nini? Yo kabewa ere vaccine. Ina ndile manje ubaiwe. Ino kutala kuti ndine edzi manje kana ndato pinda uchechi koko. Iwe. Toko ndine edzi. Una edzi yacho. Vakanamba chitonetsa zile inono ndine sugar ne BP zvese papo ne edzi. Ayo, yo edzi yacho una ere yo. Yaondo sunotara kuti uchechi kudine edzi una ere yacho. Edzi andina zvangu. Andina. Saka unonyeperi kuti une edzi. Kana usinobea vaccine hauna usaende uchechi. Nene. Tongoenda isu tine makati. Ndokutara kuti ne edzi kamera nesa. Andora una ere edzi yacho. Iwe sema uchatsaka zvakawanda nongoti